For tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumane. Chifukwa masokano zana kwa mmoi na mbumba adena mwana adena nkani ya satanisi na uya mawinga pano ndiye kuti pamusha apase kugarika manese kane kugara ne muri ne mwana uyo mwinayo ninyaya satanisi minimo ndimana pili chakwino minimo ndimana pili ere minimo ya tanzwa mati makaberekero muno mzimbabwe nokukurira muno mzimbabwe saka na mchigona shona tokumbira kuti mutaure mutaure shona unonzwiwawo neruzhinji rwevanhu handizvika zvakanaka chakutumbira ebunda apa uyo mwana wako uyo waona yapo mwana wako here mwana wangu first born Edson Edson anonzi Edson Edson chikuruma asimbe musha nofarira mbwero wangu uona kama nonga nonga matora tora ya uona kwa zvakusvitsa ya matsva unogara ku Kuruwa. Kuni se kuruwa? Accurate. Kuni nene zve kuruwa? Ndicha zi kutengeza. Kutengeza zi? Yembe. Ma cosmetics. Naji? Ma cosmetics. Yembe ne? Mafuta. Zwewe. Poda poda mazimai. Ya, ndolo ronde ma cosmetics. Ya. Wagara nguwe gari basi na mwana wako? Kubari. Form 2. Yeah, I think form 2. Form 2 ndakamutora igara na mai. Naba namukadzaka. Satarora. Anagora. Sati. Yo, tsvaro nyato dzati chakatanga kuti kapanya satanizi. Nyatora info details. Okay. Pekutanga ndaka nonga marings. Marings akada sei? Anga record. Apa marings angaro? Ariko. Akazimushira ika ndatombozira takaita. Wone nongari mangani. Ngara about 7. The void as then marinze enda kama tone kama nsamba mangu. Mangani wakupi mgo. Ndikama nonga road. Mukifamba so muruva kutengesa ma cosmetics. Ndikamwana ma ring 7 na. Angatoronga plastic so. Eh, ndato kuti muchibva kumu. Eh, mutori nsedi ma road. Eh. Kopi kwakaita. Ku ma industries. Okay. Igoreri bi. I think 2017-2018. Okay, yeah. Then nda nama takura. Ndenda na umumba nama chengeta. Ka ndeti ndika dakunza na muna but marinza ye. Anga singa woneke. But singa jambo funge nesa. So ngo na tase angu budikira chiva kwa bed kando angu kwa site. Then umba nangu matura angu ta kanungu maisa. Ongo funga ndongota ndambutaris. Ongo namesa manero mko sieni shtaris. Anga singa wani. Then ndakazeta shamari yangu. Ndaka changa chamara nayo. Then na banja tishi. Anje. Shamari yako yange yewe ku. Ndakamusanga nayo ku ku Marengwe. Marengwe. Kuruwa. Kuruwa eh. Ka andizi tangu ira nazi just few days then tarzango tango ngo share tava tati iyangani malings director avangoni ti ngatsvage malings fushi ya malings echi e satanism rain made dai somkoma madumuz zenstere Edison koma Edison pana ba maya kuzopona chokwa anditi taurai chokwa eh musadai Muzadai. Kana kumbira kuti sikuru wakubvunzeka vanhu vamirira kuti sikuru wauti apa manyepa. Handiti mazvoti. Nyaya yenyingo iti fu. Sekukumbirwa kwakuti ona sekuru tichaure zvakaitika.
and this mazona. And it is so, no better imim. Eh. So the last one, Nisha Mariango, do my cotton of Tampa Missy, cannot remember Piramism Jamboda, Masati, Daisu. I think I got it 2017, I'm going to Magano Gamari, the Mamasa and Animal Mago to the Shaman. I was not at the Animal links, I was not at this good link, I resemble links you. Papo Seguru. Eh. Kumana, Taura, Nazari. I could join. I am Mira, Mira, I'm Zimagina. That is Gadibati, so that is Ayato yes, eh, and Major. So, Ta Mongama rings. Eh, then, Bosan and a friend. Perhaps you can see the world and beauty Pandakasan and Shaman. Yeah, Pashamaribo. Makanga muri shamari ni shamari, ngao dumu nwa kwa sangana nai musati maa kutu zivana, vama sanga kutu shamari. Iba kutu wako zaoti, chaoru kuti daka sangana ni friend. Inina nika sangana ni na sene tatu batata tu shamari ni shamari. Nangani singa zani mno. Alright, ehe. Then akatanga is my custom. Alright, ehe. Shisapla yembe chisi. Then tango tango ngwele na ngwele na ngwele. Atatanga tu adveza no shema ali chisi. Dishojo. Nukwa weta sene, pazu daachi, pani kwa ndozi ya kuna kwetu nukwa seta maari. Then, avantiti njabunza shi muna anuza nesu kuku na kata alright. Avazu ya chi ndawana shi link. Tutu nukwa seta la niwano anungati anu kwingi itisa instant money. Then, tawana ma link saye manji. Tukatanga tura chi niwakuru wa chona. Of which, au kwa nsungu tura na direct, direct conduct. English name stage is from the town of Ul, we were town of Ul, we were the town of Ul, we had Sakatsaka. Then, punishments of the guy requested or Chichengi, Takasin the Mari, Pip Tanga, Skansuni, Pawdua Ing, Marit the Shamaka request on the Mutingi. I can think of my rings, the name my chains. Then, because it caught the students in the Rue Cameroon. So it was a process kutizunizu to say zonza shika kuno. And I might talk about Facebook, pa WhatsApp, WhatsApp. Okay. Because the chatroom number, because papa ni ma groups, she they know so nzi. Kana wanzi wa ukwani sato na nao, wano piwa ji. Yeah. The direct conduct you to know, nengo kutela nao. Okay. Sa chato na nao pepe, takambu tango shia wa maari. Takatanga, tumbu mira tese, tereze ni maari ya zimu wa sisi. Mama, tin pekuta na mama tumia mali. Almost 300. Okay. Then kesi two. Mali tumia la sisi. Nemukuru. Nemukuru. Okay. Amadi tuzo sana ndoto kanga no. Alright. Then kesi two. Ingetar tumia la bati ma 280 foot. Padua foot ingwa bati 700. Kuti senior zaid. At kambu tangu shamba. Then. Tada utara na alikutambua mira utara na wepapa, abaso utara ni friend yangu chini, mara mamishamba ni funga zaidi ni chasita, chasita life ni paris, kuchumura mamishamba ni simsinga jinsi, simsinga pesa zinzi, muda wote testa, kwa zipapo tata uzoa zinzi, mmoja kwa chini zatunga fanya kuita nesa tofana. Mama uzoa zinzi, mera mera. Kuti, na uta au fanu yini zoa ni masikre zako. Ufano ingira panono kwa waanda nita wakawa nitsani munu wa mpupo tira like ufano tindaka nitsana nimi wa mpupo tira ndaka kupupo tira ndaka tsama ufano usu CMG rumpeni ndasele leta ura suzu suzu wati oso ufano urea chini haidwa urea aizu ufase munu ya wakapupo tira chiti aizu yetu a stage yoyo tanga seta siga abatengo dziziso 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 okay kuti kana makufamba mfano dai mfano ndeso then tends also aufano ura chini chosingasoti kuti tumbo zvimwe mosquito nyoka kana chini like right so ni you shouldn't kill any human mfano ungo bvumiza kuti kana munhu kana chini kuti kana ura chimwe chini make sure you know to see chichuja chichika. Kwa munu kawala ya munu wakono munu? A munu ndionu ononzi munu kwa nsakura ya. But, andiso ziyo timbeza ya tase. But, chingwe siri munu mungu singa kumbenzo mungu shura ya mungu siya chikadashu. Okay. Then, tafu ipa pa taka zonzi maramba mchitamba ni switi chichi. Zinzo ya changa kushika zuti nyongo
friendship ne nemamasha maranga ngor ordinary saka break kwaza singa chabumidzi ngota manona che asinga ziri mugotizo kene ni ma relationships sese ngatanga kushika azuti ndakatanga ku propose like naskana pamoto anyunga tori kana nemari nyangwa ndifamba nemota but azuti harone ipandiri but manje zvinezvi kuti relationship aitombo last on course 3 days or a week but kana mutero pa phone dzese zvinenge story when it comes kuti wadasanga nemunhu nokwanisa kuti ndinotongoruza mafeeling ndinoona kuti waste of time ndinoda kuti siyani nazvo then after izvozvo pazi tanga futi kuita issue itonge kuri wota zveshange tiri kufly here zvimwe zvona haukwanisi kuzvimemoriza like joka munyika kunyatsozvibatanika but nimuchifiira kuti pane zvaitika but kuzvinyatsozvi analyze chichi zvinhu zvichiita kunge zvekutripa then there was also a feeling kuti ndangofunga chinhu for example kuti ha mota itongomhaya chi kuti kuyaka kutumira anokwanisa itika zvimwe zvinhu kuti ha mota iyi yangaita sei yangatodhumira kana kuti zvanenge ndangofunga ka zvinogona kungoitika ndangorota kuti ha mutakadaiso kana kungoti ha chero ndakakuonai ndinoziva kuti hav satanistika kuti haazizi munhu angori ordinary then kuita futi izvozi the issue yemari yekuti like wakabata mari because that, I think the connection was 700 atumirea anaji 780 andaya kudiwa ifo but now itumira so izvozi manje zvakuti because yanga kunetsa kuwana mari yachona vetakada kuwana mari chiti utsvaga mari iko yatanga kuti ndi kubatika but wadashaisa zvimwe zvinhu ibad tanga kunetsa kuwana waiti wanatsvaga mari yekutumira kuti yaiwanika yaiwanika mari yakada kushaisa zvimwe zvinobveyabva inobveyab tanga kusawanika mari then izvozvi vanhu pane maissues zvekuti kana mari unokwanisa kutoiwana ndewana mari pasangoshaya wallet kushaya mari yacho unonge tongokanganwa kwapa takwanisa kuti muzvoya kunakuvaosha pane pandaka kubasa kwandiri kushanda pane panext then ndikatanga nchitange ndikurota pamumba mavo paengeri like a certain position shango rikunzi tumbori ndisekura kudzi vanhu papicture frame iyi sapatambire pakadaiso just keep it safe then zvitika about price then skaninoa ndoda kuona kuti chii chiri pai chirimba mashona ndaba ndazopinda like the last day ndazoita kuti ndizosvika kunoku ndakapinda mumo ndikavhura ndaona chipapa nesf yemari then zvimwe zvishana nokwanisa kungoita ndi kungofiira ngoti makizi mota roga then ndaba ndapinda mberi mavo vasipo ndanongonanga papa zakiwa papa sina okay ndanongonanga straight papa nechi safe papa nekey then safe ngeritori like upstairs ndangotra key kawani pasina kubatabata zvimwe zvinhu kana zvese ndaona key ngori expose ndangotra key ndakwira nayo chi ndaona kuti sam safe machona mune chi ndapinda musaka this other attendant yechi iri upstairs pandakangovhura madoze ndangopinza key sa madoze chana angoita the sound ngoti kwavenozei madoze then kabva avhura door kanditiko wasa chichi like is a foreigner angoti ha nothing everything is alright chichi akabva apa official ndasina kuvhara sima outer doors zve cupboard then ndandavhara seya avhara door vandaona kuti anovhara totally akavhura akabva ndabvisa ti the key kwaza yakaramba kutovhura ndava ndabvisa the key ndava ndadzokera kwandikati anoti azaitika zvi zvasiodze mundani kwazi andopinda bhizi akazvisiya bcause zvirashona munhu atinotrusta like
We are actually friends for a long time, more than 7 years. So manje ndandoshoti sam de vachona chamudza sei sinza rumwe tontora chi semwana kwazvaza kunetsa manje tena ngoti nenda mumira chi pachandibvunza pachinembo dochi ndandoti sorandega zvendire mira zvindisto tena vavazo ndi bvunza akabana chandakaramba kozi pangotaura asi nomopera tani ngodze chi zvakaitika nazvo zvese kata alright then ndazotaura nemukadzi wachona ndotaura manje ndakukona ndichida kukumbira kugere then vakabva vazondibvunze zvakawanda manyota wakamutaura tokarota achichii zvakadai zvakadai so vazondibvunze nditi ndipo ndakazodza chi azvinhu zvakatanga kudhara ndipo ndakazovaudza semarins and stuff vakati nochi must be satanism ndikati izvotakasa takazviita saka ndopa vabva tichiti pane vanhu vatozi vanobatsira vanonzi sekuru tasu tikaona chi pasocial media yetese titsvage number dzavo ende kunovanzi nokwanisa kubatsira takati then vangadedza chi ndaira vangu kuti avaudze about the issue vabva tichi adina mari since kana uchibhadhariswa and stuff but anotrai kuita sei kutaura navo then vakataura navo nezuro tatangopiwa madirections mutiti yekunu then ithink nhasi ndokwazovafonera tikabva tangonzi ani sekuru vati uyendi kubatsirei zvakadaro then patasvika pagete tatambobuda takadzoka chinosvika tambosvika machimba sekuru atinombosvika chitongo chitedza so ndasaka tombozive sekuru because I was actually expecting ji an old man kasekuru vachona handisi kuvaona ndatoshamisika pazonishiva aona sekuru vacho chati ungaziza sei vakushidza vakati ungosvika vakati vanhu vapiri ndevapi vabva taenda pavheranda vakanzi munzani vati elvis or elvis or something ndandavaudza chi zita rangu vangoti unisatanisti here ndandavaudza kuti zvakadaiti ndati unisatanisti ndandavaudza kuti sanzenaorechi chizopera chazoita se chazokubanzira maproblema ausangana napo mwana wako zoti uye pana vaendachi baba vemwana ndimi mukubvunzana sekuru matambudziko amukusangana navo nemwana azokunyanya kupai kuti musimuke nemwana ndikatarisa mwana kuchikora pasina zvichazivikana vachagona kana kuverenga asaitombonyora chii chikuitika sekuru ini taura chokwadi indonamata masoro masoro chishanu johani masoro uchinzani ndokwandonamata sekuru uchinzani kumasoro inini ndoitwa bitson zita rumasoronondaba edison rangu rokuberekwa Katmos then master maviri Katmos Edison ndo master angu anoshandisa saka mararamiro anachita nemwana wangu kuwirirana nemwana ndinoda kuti pane zvakanga zviri pane zviripo is from 2014 ndakamutora kusanyati kuna agogo mai vakubereka ini anofana tano mwana wangu ari kuabhuswa neanzvadzidza Sanyati papi pani? Panyimu. Orai. Losani tenufu. Orai. Ta, wana mtu gara nae. Ta gara ni wana wangu, naka tzidzisa. Wanyura ulevu waka fuhira. Maini ni wake, chake $100, zukutaru kusagula zezwe. Zukira wano nyura. Aka nyura futi. Patituzo mfunza marisauti. Kwa marisauti hacho, aru kupia marisauti sakabuda. Kana mchita kwa nisei mimi ndemu tuwala kama kutusire mari hini. Ndakata asha. Tano, kasira usutu tuwala. Pozi ndaka kumbuka. Piku zote ndi mirile andizile. Andichombo zuziwa. Kutichanda pata kana utichi. Tuno kwa nisa mkwaza. Pata mwaza mwa gre gre. Ndashu niko shuka kwa ndia. Takara. Ndenda kwa bora. Ntura mota ya mkoma. Kwa bora. Ndashu. Bridge lepa timu rege. Juku pinda papa ya. Antina uzo chicha kaitika. Naka pinda oncoming. Ni mota yangu.
apana kagwaro moto yakanopinda mangondo ngondo unaonoira bridge ndakakwanisa kungobuda ndakati nguva yacho ndakati mukoma analysis in problem chaitika ndinokusolva ndataita kabasa kandawana ukamari ndosolva that problem samukoma polisi yakauya mukoma ndobva avhunduka zvikandatiza analysis chichi pamona ndofunga kuenda kuzambia kwana sekuru ndasvika papa ndakatora $200 ndakatora passport two matrouser, two shirt jacket but ndapinda musango ndakagara ndichiona moto yangu pahiri ndakatanga kufunga kuti kondotiza mhuri yangu ndakaita the whole night ndakagara padombo ndangorara ndakadai ndakazokwanisa kuenda kune shamwari yangu muzimu uri pati akati kansela kanzi no akanotiza kunoita sei saka akauya upolisi akano pane pasina munhu afa yekurwai kuita nyaya iti sei ipere ndobva nyaya taurwa ndobva moto yatoiwa vaenda kumba but uyu uyu it's almost needs 1k for pamba pane zvatakaita ndisvike akangotaura shoko rekuti dai zvangoparara ipapo aida kukura ndoshoko rakataura achikutaura kumunin'ina wake dai zvangoparara ikoko andamubvunza handina just keep quiet mwana chii agara navo magara ndiri kuita nevana avava hazvizi kukumbuaaoanechinyanyonetsa chinhu hanzi tiri kuda pari zvinhu chazinyanya kukunetsa chikutosimuke nemwana tindisimuke nemwana uyu yeti paari kugara taka tichisianiemchana agara ega inogara kwangu ndakafonerwa nandiri kubasa ndaitokombakta zvangu imba yangu ndikati ana kupedza imba iyi nhasi takadya mari yemunhu kudhara taipiwa nama20 ndapiwa 50 taanogendiko chitapedza zvipere izvi nekuti wei kunoku mwana uyu zvinhu zvakamira zvakati zvakati saka ndekutaura wakaita nebackground yekumashure ndichizvinzwa futi andida kuzviramba ndakabva ndazvitambira ndikati right muri right because ndakamhona chiringi mumba chimusoro chemunhu chitsvuku kamisis kaingorwa smile ndakarohwa nehana chikaona kamusoro kamusoro sekuru kangangoti kanga ngapiwa neshamwari yangu ndakukaisa mumba saka tichigara ipapo belief yekuti belief iyoyoyo yekuti mwana ane zvaari kuita ndaitozvo ndikasvika paari so anogonotobuda mumba akuita ndine mazuva asina kuona mwana wangu mwoyo unorwadza rege ndini munhu rachi mukomana wangu ndakuzokira pasi asi mwana ndiri kunhuhwa here kana ndiri kumusemesa pano pamba pake saka ndakanoti zvakuita madressing aakuita acho anichanzwisisa kuti mwana uyu chii chiri pa zviri kuitika pari ada kutopfeka zvimwe zvinhu zvimaskeletoni zvimahembe zvakadaro zvimamaski akura uyu haana ndekupfeka chimaski chiyachiya kumeso ndi97 aizi age yake iyoyo matatuu adrowadrowa bodi akada kuti azviti kadzi mawiri ndakurova chii chaundiita wamundinyadzisa chii chauri kuita kutopfeka wivi yaisanga kurukaruka musoro zvese izvozvo izvo kabonet ako zvina kagera airuka musoro mafuta ewo chii uri munhu womukombana mairi munopa mwana wangu mwana wangu pane zvaakuita sei zvaakuitika paendedzei pane zvaakuitika paari so ndokuzoshedza kwandakaita nemurungu waari kushandira endai nemwana iyeyi bcause zvinhu zvina kumira mushe paari asara kuti zvinhu zvandaita ndafumura either ndigona kufa kana kuti chagona kuparadza chi ana baba vangu baba vangu zvishuwa handii kuvaona atomboda ipapapa kundiona ngasi kaeson zvinoona mukwere apa wafumura satanisi yako chaita se ndichazive sekuru nekuti kukumbira kubatsirwa kwanga kwaperera kwakuuraya vanhu vangani level yekuuraya ndingasi andasvika because unotanga initiative tozo vanhu power rekudanu of which pararega kuendesa mimari ndopakamira the process
I was able to get a secret. Baba wari kuti pavaka kutora iwatangaranya kupa 2017 asi baba wari kuti pavaka kutora vakatona kamwe kamutsavo kuso kuti mwana wangu pane zvokuti ya lekini ndokwanisa sazvinotisa since maybe unenge within the spirit but someone ari outside anokwanisa kuona machanges but kwauri unongozvitora like maybe zvingorimumaa saka tingati wakajoina 2017 ndiko ndakajoina kumashure pandakunya tsozoziva ndo permanent but kumashure mwekweso zengwe zezoti like kwakanditira chinhu ndakataura something chiri bedi zvakanongoitika just like that zvakangotanga chete hapana munhu akakupinza muprocess iyo mashure maringi wangoya nhonga kani I papo ndingansa. Amarinka ndo auta kanhu ka 2017 pakatanga. Yeah, sai ndo maringa ariko akanonga. Ah, ndinombozi yakatozungushaika. Sapo kwazo join apa pakaziva apa. Vauka join apa kwaudza ndine maringa. Ah, izvo ndinombozvitaura. Kupa ukanziwo tenga maringi nemanikres. Wakavataudira ndine vamwe andikanonga badi yakudisa pyaudza. Ah, izvo ndinakuzvitaura. Kozi ndisakana zvangoda. Ndichongoti zvaroti tichange ndizotofanira kuda kuti mite kesi anoti 2018 takadona mota this year yadona twice ndiyo here maybe zvinenge zvaku backfire since ndakahenga plus ndinenge ndakuzira a lot from taking on shamanje ufisha ndifani kuziya kanoti ungoziziya ofwichi usingazoparticipate saka zvinokwanisa kunge zviri zvozvo sei zviri mukonsesi muwhatsapp group vanga chirimo no panada usiya ndekwanisa kuti ndaita foni yakwanisa kungova kana ngona yatoshayika wada kuti uita rejoin wada kutsvaga magroup sei nyange tongondotenga new phone washasa 2-3 days uenda pawhatsapp ukanisangoona zvatongoina usina mbojoina kana urequeste watomu saka uchikura uchirimo aizvozvo hazvichamboitika for now I think my phone to understand sa nandogoina sozvo ndi sikuru mota tadonha katatu tichibva kumhondoro kunhamo ende pese panoenda kunhamo haatende funeral ndianangaurai Hanzi amufana kwati na mafinalo lenewo. Ayende. Ametinzwe mayapindure yakunza. Like zvekuti unofana nongoenda pakazadzara. Oh ndo zvaone kuchavhuita. Asi zvokuraya usiriwe. Zvando zeni kuti ndakaparticipate ipapo ndasandosi. But zisingazivi pamwe unokwanisa kushandisa the connection since maybe the bloodline kuti washandiswa unokwanisa kuita. But Zvinyatso zvoti ndauraya uyaya. Achangwa zvina kubvunirwa kuenda pakaungana vanhu. Ya. Hanzi mukaenda pakaungana vanhu munoita zvi? Azvimwe zvishona manje vada vabvunzisisa. Munozvipinisa mumawani cause adi kubvunza zvinhu zvina basa. Ivanongokudza then you have to follow to the command. Plazi munoziva kuti kubvunza zvakawanda kamaida mari ndiyo yamai muchifunga. Chero vada kubvunza unopedzisa kuti unokwanisa kuitiswa punishment. Yeji ndinoshawanzi mukwasango panisho kuti tombonyango nemoto tongwasango dhonzo saka ndo mutakagai zvekutaura nababa wako vanga kubvunzisisa
I was just going to say. Saka tuti anomwa tuti kumbani hatisi kuziwa hizo jitina yaka gara ili kukumba maari chae situyo type samu haini yetse kukatsiri sakumente but zangu shi down dino shanda apana chendo wana kwa $20 $10 mefunga rendi zevano na zomu kwa mchiti mnenda kumasobu ya ndiji chiprofita achina kubara ya ritana nguruzi mkumbani ninganyepe andina Asimi mnyo kusafamba kwa upenyo wenyu mujibunzo pata na nguru zaibu na ziriji Papa andina kana chingwe nyo zizogumusha kwenye zizogumusha kwenye yeti nda kushika utumana kreka uwe direkte re ECD acha kuna ulu lereka mwana ECD alu kunda mwana grade 4 fana wake pani pangara uwe zira If I do the latter, Mamma did it. Wait a second. As much as her, and then I wouldn't be seen. So, what are the world? Good, Maganda, the church, Okun Panamun and Nga Chikun, the session, and consulted Gandhi Bukat. Can I come as the children were singers? Namun here at my power, our niche. I don't go cover up. So, tell you, I don't go as a city right. I'm going to go to the house. Because Israel said, "Nasa, jumbo chama in, rana na 200." Negeragano like my orders. Nguanza no tinga. Jinsa pressure, ushono ti. Marandi na Iceland rana nchi. To match with the demand. But nguanza uti na mna shoot. Marie poses. Nchungu yeye na jumbo mama mumu zinuko vara. Butani za foot was raised. Wada foot ko anupa zamuta and sending na. Because it seemed like this is a song going in this era. Like back in time, like Patrika Tanga, my days there were Gatumbo, Shubanga Tumbo, and Moto. Then, Then, like not December, then not to Garam Mukombi. And once or two are not Malizan, when they tell my orders either from Tanzania or so. And Asha, I'm not sure I'm getting the English change and adapt to a jacket. The salad is an about 260 something. I'm my youngest young. But Narangwe shy. Couldn't I say to her, she didn't. My return was shake. In the Antumbo ruin and no more to run the And this is the man's duty at Shatter TSA. I never know.
maybe anga tole muto shi fadiri ko Elsa anga kutora futi the power from my side even Mary anokwanisa ngo tarasa nondoti every cash flow from ikuenda na uyu nofana kuya kwandiri zvo sonotetika bono matora amureza eh muto ai ngati gari sina mari Yeah, I'm still going to go to my shop. So, I'm going to go to my shop. Okay. I'm what? Like, for me, people who move on to me seem busy. So, today I'm going to learn more. Just take it easy, muta. So, today, can I go up a level? Or can I just make initiate? I'm going to start pushing. Like, maybe panapa. I'm going to start go maybe pani a language I'm not sure this or my signals. If I'm going to go Tinder, then I'm going to kono fana kwenda then iko kondo kuti nokonodzoka pamwana zita pane ma powers and stuff okay kuti depending nezwa ningwa ita kuti performance ipova piwa zirenda nichi nezwa ita kaza kuti manje nokuchira nehama like naturally ka eh nokuchinzwa le kusotekana kusada kumona zvotoka mona nokuti Okay. Like, not sure as you should have a little bit of it. I'll be. And the moment then what? To tell her to see a bad. Ningus number don't go me, but I didn't dig a minute to feel it. It's terrible. So, anyone in our bar, I'm not going to listen to you. Ah, you know, sometimes I'm not going to go to her name. The general was sending a message. Just a pin. Oh, pin. Ah, takes time. I wanted to make my own brand, and it's too much for example to go shoot. So I had a dream that I have to do my things from scratch. So the abbreviation was like EP, see Alessandra Patel, and I got the EMB in this era. I used to put like from a vintage material, which is very classic, and the two things, so not too far. But so see, I never printed in the gang. When I look on some good, never figure him, I don't think I will ever think because of many. Yeah. What do you What do you think? Okay. And our formula was a shandisa? Well, shandisa would have a big problem.
know. And did you? Chaguda! Chagun! Yeah, I'm sorry. For these and more stories, tune in to Zim News BTV with Robert Tafumanei.